Pane nyaya yakaitika mangange muri mugore ra2016 pano mumwe mukomana uyo wandainge ndichigara naye. Mukomana uyu ndakasvika pakumubira mari yake, ndaenda kurufu, akatanga kunditumidzira mawhatsapp messages usiku hwose ndiripo parufu pamba pavo. Mamukasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti neve Velvet Figures munokwanisa kuvherirwa maFNB Gold Business account. You can take their phone numbers that is appearing on your screen right now. Mutaurirana navo muvhurirwa an FNB Gold Business account. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndakatanga kugara naye Norman uyu, takasanganawo muno muSouth Africa, takange tichishanda mumapurazi. Ainge agara achishandapo papurazi ipapo. Norman akange ari munhu aivimba nevanhu nekukasika, nekuti akatongondiona ndichitongodarikawo apo paainge achigadzira waya papurazi paainge achishanda. Ndokubva anditi, ndaiwe murume, kuuri kuendepi? Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichitotsvaga hangu basa, ndikatomukumbira mvura yokunwa. Ndokubva andipa, akanditi chimbogara pano, zvimwe kuda murungu wangu wandinoshandira kana akazodarika pano nemudhudhudhu wake achienda kunovhurira chara kana kuti mapivot mairrigation emumapurazi kune vanenge vasingamazivi, anogona kana kuzongokupinza basa. Ndakagara kuda about 2 hours ndopa ndakazoona chimudhudhudhu murungu ainge akakwira pachimudhudhudhu chiya, akatanga ambondi-ignore. Ndikatomboda kuita give up, asi akanditi chingogara, paachadzoka achakubvunza kuti uri kutsvakei. Obvomudza kuti ndambotaura nemi boss asi hamuna kundinzwa. Zvechokwadi murungu uya akati adzoka kwava kutanga kundipopotera, akandisikiza nembama, akanditi uri mbavha? Ndikati kwete, handisi mbavha asi ndiri kutsvaga basa. Akabva anditi unogona basa ripi? Ndikati chero ramunenge mandipa ndinogona kuridzidzira ndikariita. Akabva anditi chibatsirana naNorman. Ndokupinda kwandakaita basa. Akabva auya akabva atanga kutaura naNorman, akamubvunza kuti unokwanisa kugara naye here uyu kusvika pachizovakwa imwe room yekuti ange achizogara, because pakomboni pacho marooms ainge akatozara nechekare. Norman ainge ari murume ainge aine tsitsi chaizvo. Pandakange ndichigara naye akange asingamboiti zveudzvanyiriri, because ndakange ndisina kana chandainge ndinacho, kana sent ndakange ndisina. Akandibatsira kunditengera netauro chairo rekugezesa, sipo nemafuta, kudya ndaingodya izvozvo zvaanenge atenga. Takatanga kuwirirana chaizvo, because tose tiri vaviri tainge tiri vanhu vaisvuta mbanje. Saka takange tichiti kana tapedza basa toenda tunotenga kana kukwereta mbanje dzedu. Ndakagara naye Norman uyu kwemakore tichigara tiri tose. Saka akange aine chimwe chigubhu icho chaaipota achiviga mumatress chaigara chiine mari. Chigubhu ichi ndakazotochionawo nemistake, ndoma aiisa mari yake imomo, nekuti kwakange kusinawo kwekuti aikwanisa kuviga mari yake kunze kwekungoiviga mumatress. Saka ndaona kuti munhu ane mari. Norman akange aine vakadzi vakawanda vaaifambidzana navo vakange vari vemuno muSouth Africa. Akazonoita dambudziko rekuti akanorara neumwe mukadzi ainge achangobvawo mukubvisa pamuviri. Norman ndopa akatanga kurwara zvakange zviri very serious. Ndakamukurudzira kuti asaenda kuchipatara asi ange achiita zvekuenda kunana sangoma vemuno muSouth Africa. Ndaitya kuti sezvo ndainge ndakatochiva mari yake, ndikati kana akaenda kumusha achiri mutano kudai anogona kubva atongotakura nemari yake. Ndaimufungira zano kuti ndingamubira sei. Ndainge ndakatomboronga nemamwe maSouth African, asi pose pavaiuya pakomboni vachida kuvhura mumba matainge tichirara vaikwanisa kuzongoonekwa kana nemurungu, matsotsi aya obva atongotiza. Norman akarwara mukoma, akangochengeta that STI yaainge akapiwa nemuSouth African waainge akabva mukurara naye. Akasvika pakurwara, pakukomberwa zvekuti akange asingachagoni kufamba kana kumuka kana kuita sei. Akazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Murungu ndopa akazomuendesa kuchipatara.
kana kutaura ainge asingachakwanisi kana kutaura. Saka ari kuchipatara kudaro, iniwo ndakabva ndatora mari iyi ndakabva ndaitumidzira kumusha. Ndo yandakatenga mombe nayo. Mombe dzangu dzekutanga dzandakatenga dzakange dziri 2 pamari iyo yandakabira Norman. Norman akambogara muchipatara kwenguva yakati rebei, akasvika pakufa, haana kumborikavha zvekuti akange ava kugona kutaura zvekare. Saka handina munhu akange achizviziva kuti ndainge ndakamubira mari yake, sezvo ndainge ndichitoonekwa sekunge ndakange nditori hama yake kana hama dzake dzaitopota dzichitondibvunza kuti ari sei mukomana. Every weekend ndaitoenda ndichinomuona, izvo ndichiziva kuti ndakamubira mari. Saka akati afa, Murungu akarongedzawo mari akati kwandiri, unofanira kuti unge uchiperekedza umwe wako ange achiendeswa kuZimbabwe. Zvechokwadi motikari dzakauya kuzotora chitunha chake, ndokubva tamuendesa kumusha kwavo. Takazoti tasvika kwavo kwaRusape, takati tiripo parufu, ndipo apo pandakanzwa mamessages achitanga kupinda mufoni mangu. Ndo pandakaona kuti nhamba dzainge dzichindinyorera mamessages dzakange dziri nhamba dzaNorman. Zvakandishamisa, because chakandishamisa mukoma ndechekuti line iroro racho rainge richinditumidzira mamessages ndainge ndiinaro muhomwe, because Norman paakangofa zvinhu zvake ndini ndakazvipiwa. Akange aine foni yake yainge yakanaka iri Samsung. Ndakaenda kuvakomana mamwe maZimbabweni ndaita zvekutenga nekutengesa mafoni, ndokubva ndanotengesa foni iyoyo ndikapiwa kamwe kafoni kakange kari kafoni kadiki, ndokubva ndapiwa mari. Saka ndo zvimwe zvandakaita. Saka zvakange zvava kutondinetsa kuti asi chii chiri kumboitika, because foni iyo yandakazopiwa yakange isitomborina kana WhatsApp. Saka ndakati ndareceiva mamessages iwawo, mukoma ndakatanga kunzwa dzungu. Ndakazoti ndichitarisa zvekare ndikaona kuti WhatsApp yangu yose mamessages akange akliyiwa, kuita sekunge ndainge ndichangobva mukuregister WhatsApp. Macontacts angu ose kusanganisira nemacontacts emurungu pakange pasisina kana contact kana imwe chete zvayo. Kusvika pari nhasi zvinhu zvinotondinetsa kuti chii chakaitika. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa ndakatya kuti ndinge ndichidzokera kuPrazi kuya, because tiri mubhazi ameno zvadaingonzwa ndainzwa sekunge pane munhu ari kundivhima. Ndaiti kana ndikakotsera ndikatanga kubatwa nehope ndainzwa sekunge panenge paine munhu anenge achindivhima sekunge ndiri mhuka. Ndakabva ndachizodarikira ndikabva ndachizouya kuno kuEast London. Kuno kwainge kuchigara vamwe tsano vangu. Tsano ava vainge vachito zvenguo tsvuku. Saka nerimwe zuva takazoti taenda kwakange kuine function yekuchechi. Ndakaprofitwa nevamwe bishop ivavo vakati, une zvinhu zvemunhu zvawakatora iwe unobvumirana nazvo here kana kuti kwete? Ndakaona kuti kana ndikada kuitisana navo vaikwanisa kuzonditengesa pamberi pevanhu vose. Saka ndakangoramba ndakanyarara ndikazobvuma ndikati, hongu, zvamuri kutaura ndizvozvo kuti ndine zvinhu zvemunhu zvandakatora, asi munhu uyu akange aine chikwereti changu asi ari kundinetsa nekuti munhu wacho akasofa kudhara. Havana kuda kuzobvunza zvakawanda kuti ainge ari ani. Saka ndakazoenda kumba kwavo, wakange uri musi weMonday yacho inotevera. Ndokuenda kumba kwavo ndikabva ndanovakumbira kuti vange vachindivakira munamato. Vakanditi vanoda mari ne1000 rands mukoma. Ndakakwanisa kudzinga mhepo yaNorman yainge ichinditevera. Vakandipa huko idzo dzavakanditi unoenda musango wotsvaka panenge paine muti wemunzwa, unofanira kutoti unge uchitobayiwa neminzwa dzacho, nekuti nechepakati pemuti iwoyo ndipo uri kufanira kuti unge uchizorovera huko iyi. Kana paine munhu anenge achimutsa mhepo yemufi, mhepo yacho ichadzungaira iri mumunzwa imomo isingakwanisi kana kubudamo. Saka ndakazoenda musango mukoma ndikabayiwa nemunzwa, ndikapinda nemukati memuti wemunzwa ndikabva ndachizoroverera huko yangu. Pandakabudamo mumuti umu ndakaona muchisimuka chamupupuri chakange chichingotenderera chiri mukati memuti iwoyo. Zvinhu zvakandishamisa. Makore afamba mukoma. Right now ndine 26 years.
kubva zvinhu izvi pazvakaitika until now dzimwe nguva ndinotadza kurara. Chinonyanya kundibata isituation yandakasvika ndichiwana yakanga iri paground. Mukomana she vanhu vakange vasina kana chokubata, but kunyange ndakange ndiine mari yake mukomana, dzimwe mari dzandakange ndapiwa nemurungu, dzimwe dzacho ndakangodzinyudza ndikangoramba zvangu ndakanyarara. Mamwe matambudziko andinosangana nawo angori mamaina zvawo, nothing major. Kana ndikadanana nemunhu handizivi kuti pandinokanganisa ndepapi. Mukadzi wandinenge ndichifambidzana naye anongoti kana akazongondisiya kana akandiramba anozonoroorwa nemurume anenge aine mari. Maex angu ose avo andakafambidzana nawo kubva ipapo pandakaba mari yainge iri mari yaNorman, to this very day maex angu ose mukomanashi akakwanisa kuendawo kumhiri kwemakungwa tichingonzi tarambana. Munhu unotoona kutoti life yake yava kutofamba zvakanaka. Musaba zvinhu zvevanhu vanenge vafa ndiyo yambiro yangu kuvana veZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo anzi Braden. Ngatitaurei naye mucomment section. Anzi ndiri kugara kunonzi kuEast London, zvinhu hazvisi kumbofamba zvachose. Pakaipa. Kana muine maconfessions enyu, bring them kwamukoma nashi brother nashi at Facebook. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi veduwe ini handisisina kana hope. Zita rangu muchanditi Chiedza, uye zvekare ndiri mudzimai apa ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndinoitawo zvekuruka vanhu musoro. I'm a hairdresser muno muHarare. Saka ndakabva ndachizonhonga handbag iri ndakarinhonga paRoadport rainge rakazara nema-US dollars. Ndakange ndiine best friend yangu tikanoshare mari yatakashare yakange iri 4.8 ndokubva tagoverana nepakati. Saka mari iyi kunyange ndirini ndakainhonga, but zvezvo ndakange ndiine friend yangu ndakabva ndangomupawo share yake. Kunhonga kwandakaita bag ndakange ndiine mukomana wandainge ndaenda kunoona, uyo ainge achida kuenda akanditi uya tisangane Chiedza paRoadport. Saka pakange pakazara nevanhu. Pandakapinda mubhazi ndichiburuka ndopandakaona handbag rainge rakangogadzikwa rakaita sekunge rainge rangogadzikwa kumberi kwangu. Ndakatarisa ndikatarisa, saka takamira kudaro nefriend yangu uyo wandakaratidza ndikati, Linet, hona bhegi rangoiswa pamberi pangu kuti miedzwe here kana kuti vanhu vechadonha. Akati ngatimbomira tione. Pakazosvika umwe mukadzi akati, zvamuine zvivindi, noreva kuti muno muRoadport mungagadzika handbag pasi, kasi makaromba zvenyu. Ndokubva aseka. Saka ndakabva ndangotora handbag riya ndokubva tatanga kufamba tichiti kana kukangouya vanhu vanenge vachiti ngatisheye mari tinobva tavasiyira bhegi racho tobva tatongoenda. Saka takafamba kubva kuRoadport ndokubva tachizotobata kombi. Takatoita zvekutohaya mushure mekunge friend yangu avhura akati, Chiedza, look at this. Akandiratidza $100 dollars akati mune imwe mari yakawanda. Takange tisati taziva kuti makange muine mari chaizvo muhandbag. Saka anditi, look at this Chiedza. Takabva tabhuka motikari ikauya ikazotitora. The guy who came and took us takangomupa $100 dollars ndokubva tati kwaari, you can keep the change. Akatoshamisika nazvo. Tasvika kumba kwana Linet ndokubva taverenga mari tikaona kuti yakange iri mari, ndokubva tagoverana mari iyoyo nepakati. So chiri kutinetsa inini naLinet mukomana ndechekuti kana ukatora 100, 200 or $300 dollars kana kuri kunzi unenge uchida kuishandisa, paunozonotarisa futi muhandbag unobva waona kuti rinenge razara futi nema-US dollars. Mari yaunenge washandisa unoiona futi yava mubag. As for my friend Linet, ari kuti ava kutoda kutoshandisa mukana iwoyo kuti ange achiita zvekuhodha, because anga agara zvake achida kuita zvekuhodha. But inini ndiri kutya, ndiri kutsvakawo munhu anoparadza mhepo dzezvikwambo anenge achida bag mukoma
ngaakupei mafone numbers asi handisi kuda zvekuzoendeswa pamedia. Tinongoita zvinhu zvedu kuinbox topedzerana. If you want ndinokwanisa kungosenda bhegi racho kwaunenge uri ikoko, asi ndiri kudawo futi munhu anenge achibatsira nezvemweya anofanira kuti ange achizondiudza kuti kana ndikaita Korea munhu akazogamuchira bhegi iroro, does it mean kuti handizombofi futi ndakasangana nematambudziko? Because kwandiri handikati it is a blessing, atova matambudziko, nekuti zvinhu izvi hazviko zvinhu zvakadai. Hakuna munhu anganzi anganhonga bhegi rinenge riine mari yakawanda kudaro, mari yacho isingaperi, iri kumbobva pai. I think kuti vanhu vakatoita zvekutorasirira mari. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei naye Chiedza uyu mucomment section. Zvinogona kuitika saizvozvo kuti vanhu vacho vanogona kunge vakatorasirira zvavo bhegi, imi mukatofara mukatoti zvedu zvatoita. Muchazongoona kamukadhara kanenge kari kana pasi pemubhedha kana muwardrobe kachiti Chiedza hanzi kana aripo ari kuda bhegi ngabate mukomana achi. Saka munokwanisa kuuya kuinbox ndobva ndataura naye Chiedza. Kana zvichiita mubva mandipa mafone numbers, ndomupa mafone numbers enyu. Zvakangooma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ndakazvionera ndega. Inini zita rangu ndinoitwa Marcus, not my real name. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. I am a security guard muno muPretoria. Ndakange ndiri pa night shift nerimwe zuva pandakavhura office yemukuru wangu, ndikawana vanhu vatatu vainge vakapfeka masutu vachinamata, asi vachinamata kudaro vakange vakaisa huku yakange iri mhenyu vakaigadzika pamberi pavo. Mukomana achi ndakauya muno mujoni, makange muri mugore ra2008. ndatova chichoniwo chemuno muSouth Africa. Ndauya kuno kungwavha ndakazotanga kuita zveusecurity guard kusvika ndichizotanga kushanda pabasa pano pandiri kushanda. Saka sezvo ndichiwanzo kushanda usiku, isu vamwe tinenge takarara, ndakastudy situation yemuSouth Africa ndikaona kuti muSouth Africa muri very dangerous, especially kana uri security guard unokwanisa kuurawa. Saka zvandinoita ndinoti ndichingosvika pabasa ndinorova mapatrols angu, because ndinopinda pabasa na 5 p.m. vanhu vepakambani pandinoshandira vanenge vava kutochaisa. Handinenge ndichitenderera zvokuti vanoti security guard ari very active. Saka ndinobva ndachizoti kana kunze kwasviba ndobva ndavhura hangu chikafutini changu, ndobva ndarova chijembe changu. Saka ndinobva ndachizopinda mumaofisi ndotsvaka hangu panzvimbo panenge pari safe. Asi ndakarara muofisi imomo ndinenge ndakaita zvekudongorera panze ndichiona situation. Kana paine motikari inenge yasvikawo kugedhi ndinobuda muofisi, then ndinobva ndaenda ndoita sekunge ndanga ndisina kurara. Saka musi wacho iwoyo mukoma kwakange kuinewo chimwe chimhama changu chakauya kuzondiona. Saka ndakange ndakavharirana nacho panext. Takange titori mutractor, because panext nepandinoshanda panoita zvekutengeswa matractor. Saka ndinowirirana nemukomana wepo. Saka pandinoshanda inini pane makamera everywhere. Kana munhu achipinda vanotomuona, but mumaoffices hamuna makamera. Saka panext havana kana chinonzi kamera. Saka kana ndiine chimhama, vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo, chandinenge ndakofonerawo ndichingoti uya unge uchimbondiona zvetemporary, anobva atouya tobva tangorara mutractor. Semazuva ose zvakaitika mukoma, tapedza kusika bonde ndikanzwa sekunge ndainge ndava kunzwa zvihope. Ndo pandakabva ndachizoenda kuofisi. Pandakanovhura ofisi ndikabva ndaona kuti makange muine varume vatatu, vose vakange vari maZulu, maSouth African, vakange vakapfeka masutu eblack. Chakandikatyamadza pavari vanhu ava, vakapfeka masutu avo kudaro vakange vachinamata huku yainge iri kumberi kwavo. Malights emuoffice ainge akaitwa dim down zvekuti kusvika pari nhasi bosi vangu vakatondipembedza vakati unoshanda, but havana kuda kuacknowledge vanhu ivavo vandakaona vari muoffice mavo. Vakangoti I heard kuti une vanhu vawakaona, unoshanda. At that time of the night you were still awake. I am so glad.
vakati varuda kundipa bonus. Manje kubasa ndinongoenda, kunyange zvangu ndichienda kubasa but ndatova nerimwe fear rekuti kunyange ndichienda kubasa but iko kana kuri kunzi vanhu vandiri kushandira kana vachiita zvekuchekeresa vanhu, ndibetsereiwo mukomanashi nemazano kana paine munhu anokwanisa kundiwanirawo basa kuZimbabwe. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva anzi kuna Marcus. Harisi skiri here mukoma rekuti mava kuda kungorelocata zvenyu kuZimbabwe. Hanzi ndakaona varume vainge vakapfeka masutu eblack vachinamata huku. Zvakangoma. Hanzi kana paine munhu anokwanisa kundipawo basa, I am ready to relocate. Ndedzokere kumusha zvemunomu muSouth Africa ndazvitadza. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Eniwo I am a student kunoku kuMalaysia. Zita rangu ndinonzi Kiara. I am 22 years old. I have a complaint. Ndine roommate yangu but ndinotya kutaura naye. Ndewe kuGhana. Zvinhu zvaanoita zviri very strange. I am very prayerful, but kubva zvandakadzoka kuno kuMalaysia, because this is my second year here in Malaysia. This girl who is my roommate, iye anoti kana akaenda kubathroom kuma 3 am mukoma ndinotomuka because ndinenge ndava kurota hope. Pandinorota hope ndinomurota anenge achindi-invita kana ndikabvuma kuenda kwaanenge achida kuti tinge tichienda. I find myself tava kuenda pasi pegungwa. Pane zoti in the name of Jesus ndo pandinobva ndapepuka, ndobva ndatonzwa kuti anenge achigeza. Anogeza kuma 3 am, dzimwe nguva anogeza nemvura inenge ichita kufriza, inenge ichitonhora, kuti ndike ndichizozviziva kuti anogeza nemvura inenge ichita kufriza, kutonhora. Nerimwe zuva akati aita saizvozvo ndikamuka after she had invited me to go to the ocean. When I opened the bathroom, achiri kuzvipukuta, ndakabata mvura iyoyo ndikati, you are bathing this time. Akati, no, don't touch that water. Yaita kufreeza, it was very cold. Saka andizivi kuti ndomuconfronta sei or should I keep on praying. I told my mom kuti munhu wandiri kugara naye I don't like it, but my rentals, especially as a foreign student, anodhura kunoku kuMalaysia. Kunoku kana uri student, to get a job it is very difficult because vanenge vaine mamwe ma-requirements akawanda. Kune ma-immigration laws are very strict and they are controlled, and haisi nyika iya yekuti kune vanhu vari very rich, so everyone anongoraramawo neiwawawo mabasa avo anotarisirwa kuti isuwo sema-student tiri ma-foreigners we can sustain ourselves. So I don't have a choice but to continue staying with him. I am going to be here rinogore rinotevera for 4 years ndinenge ndiri kunoku kuMalaysia, even though ndichizopota ndichidzoka kumba. I'm scared kuti munhu uyu wandiri kugara naye anogona kunge ari an agent of the devil. My mom just tells me kuti ndinge ndichingoramba ndichingonamata, but I don't think kuti minamato yose yandiri kuita ine simba rakanyanya zvekuti it can defeat this woman because she keeps on inviting me. Ndibetsereiwo ndonamata ndichiita zvekuita sei. Kana kuine mapastors vanodzidzisa vanhu kuita ma-dangerous prayers, maybe help me so that she can manifest. Kana kuri kudzikinurwa ange achizodzikinurwawo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Anzi ndiri kuMalaysia. Yeah, as Zimbabweans we are all over the world, and I am studying for the next 3 years or 2 years vanenge vari mu Malaysia imomo doing studies. Zvakangoma. Anzi ndiri kugara nemusikana wekuGhana uyo anondi-invita kuti anoda kuenda neni pasi pegungwa. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mu-comment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu sei kusabatika. Ini ndanga nditoda kutoita zvekutokufonerai. Zita rangu muchanditi Theo, ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndinoitawo zvekugadzira motikari kuno kuGweru. I am a mechanic. Ma programs enyu ndinomafarira
especially kana ndiri pabasa. So ndikatanga kuteerera maprograms enyu ndinonzwa zvichinyatsokuita, ndinokasika kuita mabasa angu ndisina mastress. Ndakange ndisingafungidziriwo kuti nerimwe ramazuva ndichazonzwawo muchizoverenga nyaya yangu, but I will be glad as one of your fan ndichinzwawo muchiverenga nyaya yangu, even though iri nyaya inotondirwadza because baba vangu vakandimanikidza kuroora musikana uyu akatonditizira iko zvinozvi ane nhumbu, but nhumbu haisi yangu. Mukomanashi hazvitaurike, nhumbu ndeya baba vangu. Baba vangu munhuwo ane mapurazi. Baba vangu vakaita vakadzi vavo vaviri. Amai vangu is the youngest one. So baba approached me, vakati vari kuda kusungisiwa. Ndikati muda kusungwa nani? Vakabva vandiudza kuti vakange vaine umwe musikana uyo wavanga vava kutaka kufambidzana naye, uyo anga ari kudzidza zvekare muno mugweru. Ndikati saka chii chakazoitika, sei ava kuda kukusungisai? Akati no, iye haasiri iye ari kuda kundisungisa, but vabereki vake. Ndikati dambudziko riri pai? Vakati nekuti ndiri kuramba nhumbu yaakatakura, ndiri kuti haisi yangu. Ndikati ndeyenyu here baba? Vakati hongu, nhumbu ndeyangu, but ndanga ndisina tarisiro yekuti ndingazonzi ndazoita umwe mukadzi wetatu. Ndakati saka baba muchaita sei? Vakati mwanangu, ndokusaka ndauya kwauri. Baba vangu vakabva vati kwandiri, ndichakupa mari. Kana ndakupa mari yekuti unge uchiwedzera business rako ringe richikura, wovhura rimwe garaji zvekare, but unofanira kuti unge uchitora amainini vako wovaita mukadzi wako. Ndakamboramba mukoma, but zvinhu zvangu zvanga zvakaoma. Since COVID upenyu hwangu hwanga husiri kunyatsokufamba zvakanaka zvekuti ndakasvika pakusiyiwawo nemukadzi nekuda kwekuoma kweupenyu. So ndakabva ndabvuma, ndikabva ndatora amainini. Saka amai nababa vemudzimai wandigere naye kutaura kudai vanotofungidzira kuti ndini uya wavainge vachitaura naye vachitukana naye pamafoni. Baba vangu vakange vasingavazivi nekuti mukadzi wangu was just a student muno mumugweru, saka vakange vasina kumbogara vakaonana. Nekuda kwenhau yekuti baba vainge vachiramba nhumbu, ndokusaka vainge vachiti tava kukuendesa kumapurisa nekuti wakatikanganisira mwana wedu. Isecret mukomanashi, mukadzi kumuda handisi kumuda because zvaizvezvi ndanga ndiine umwe musikana wandanga ndiri kufambidzana naye uyo ari kuCanada. Paari ndo pandanga ndava kutoona future yangu. Zvamanje manje handisati ndamuzivisa kuti shamwari kunoku ndo zvakaitika. Ari kufanira kuti anga achizouya kuno muna June so that we can celebrate a birthday together. Ndomuudza here chokwadi kuti I'm just protecting my father's secret. Kunyange kurara nemukadzi dzimwe nguva ndinotadza kurara naye because mwana waakatakura ndewa baba vangu. Baba vangu vakati ndanga ndiri kutya kunyadziswa, saka iwewe wotogamuchira mhosva iyi woiita mhosva yako. Dzimwe pfungwa dziri kuti kana munhu wako auya wotora baba vako wotora naamainini anova ava mukadzi wako, pari zvenyu mugara pasi woonesana nemukadzi wako wawanga uri kufungidzira kuti achazova mukadzi wako wekuCanada, because paari ndo pandanga ndiri kuona sekunge panga paine future yangu. Varume handizivi kuti ndoita sei. Please assist me. Kana kuita bonde chairo navo amainini ndinozvikoniwa because munhu anga ari kufambidzana nekudanana nababa. Chimwe zvikari chinondivhiringidza mupfungwa, ndinozvibvunza kuti sezvo vakasvika pakumitisana, obvious mafeelings vainge vatori nawo mafeelings, ngavazorambi vachingodanana here? Secret iyi kana kuri kunzi ikazobuda handizopindi busy here naamai vangu? Ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Baba vangu vari kuti kwandiri ndezvedzinza izvi, ivowo vainge vasingatodi kutoitawo barika racho. Saka vava kuti wacho ari kuCanada iyeye, ukagara naye pasi achazvinzwisisa, asi usamuudza chokwadi nekuti anozondidheerera, chingoita zvinhu zvako wakanyarara. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Waingogara here navo amainini
mutongoita yamuri kuita semukadzi nemurume, upenyu huchitoenderera kumberi. Waiudza here musikana wako uyo wauri kutarisira kuti anokwanisa kukusimudzawo muupenyu ari kuCanada? Unomuudza chokwadi here kana kuti unongoramba uchingomunyepera? Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section.